Kuti ubhadhare uchikupa chimudzimai wangu uenda kuti urapi urwere hwemudzimai wangu nokuti ndiwo wakamurwarisa. Ndiwo unomurwarisa. Taura tizwe. Ndiwo kutanga. Unombera. Taurisa avo chini. Ndatonotaurisa ndoda kunzwa. Okay. Wati chikomba chomukadzi wako apa nhasi uri kuti aida kubata chi? Haana kuzobata. Mubvunze. Taurisa. Mubvunze kuti unobatiwa here? Inini ndakabatwa. Kubatwa kwangu kwandakaita ndikuti ndaitoenda kumba kwemurume kuti ndonobatsirwa. Saka pandikasvika ndasvika murume uyu akauya kunze kwekanodoka nokuti kwangu adoka kuti ndiwane kokurara ndine kana wandinoziva. Iyoyo kumba kwavava ndokwandaiziva. Pandikati ndakuda kuti ndisati ndasvika ndiri musango so kaingo nokuti ndakamboti endei kubva ndarohwa pagedhi. Saka kuenda kwangu kuenda kuti ndinobvunza kuti chii chiri kuitika. Wakabatwa ukarara newe? Uyu murume uyu akatondienzera maenzero akaita akauya akapfeka pitikoti. Ndichiri kuenda so akapfeka pitikoti yega. Apfeka pitikoti akasvika kundibvara muromo so ndakanetsana naye murume pakakurika ground. Pakurika ground takasvika takabva tapinda murodi muchidhasti so chinoenda kumba kwake. Pakundipushira kusaidhi kutara. Andipushira kusaidhi kutara ndofunga takaenda kuseri kwegwenzi. Tara takatodarika ndobva taenda kuseri kwegwenzi so ndopakati iwe wakarega kutova ndikukucheka nebanga. Ndopandikati nokuti pakarira ndaifunga kuti maki ndobva ndafunza kuti pati ndikucheka nebanga nogona kunge riri meo riri banga ndobva ndatova. Murume uyu akaita zvaanoita kusvika apedza. Ndopati kabuda ndofunga ndakabuda naye iye ari pamberi akandisiya muchirodhi so tatojamba futi tara nokuti kwanga kwati svibere. Ini ndasara ndakarara muchirodhi ndokumuona kunyatsa kumutarisa so kufamba kwake ndiye chaiye makanje matauriro akanga paakakwanisa kuti ndiri kukucheka ndopandikakwanisa kuziva kuti iri voice nokuti anga asinganyatsi kubudisa voice paakakubata hongo uri usiku nokuti ndaitoenda kumba kwake. Pitikoti wakaiona sekuti pitikoti yanga iri yepingi nokuti kwanga kune nhengirikini kwanga kune mwedzi kwanga kuine mwedzi uku kwese kwanga asina hembe anga ane pitikoti yepingi. Adaro ndopandikati nini pekurara pasisino rega nchienda kunorara kurengi. Ndaenda kurengi ndakasvika ndapinda murengi ndobva ndarara zvishoma but ndandichicha chete kuti koipi pano ndakabatiwa kufa asi ndiri akavata neungano kondomeka ndakasi anga asina nokuti akauya akapfeka pitikoti kana ndione penti handina kumboriona. Asi wakatozvinzwa kuti ndainziwa? Ndakatozvinzwa nokuti munhu akandimanikidza akati wewe ukarega chete ndikukucheka nebanga. Chigwenzi chacho nechinotozikana kuti ndichitoenda ndotokuratidzai kana zvekondomu panga pasina nokuti munhu akauya kundimanikidza asvika kubata muromo. Kubata muromo tekaumburuka kusvika simba rese rapera. Ndopandikapinda muchirodhi chocho kuti ndikwevere kune vanhu kunova ndiko kulokesheni. Takatobuda mutarodi taenda kuseri kwetara kunova kunze kusiriko kuti ndinoshedzera chero daina ndakashedzera apa naindinzwa. Ndonyaya ine murume uyu. Warepwa unopa wakafunga here kuti rape case yadati wagaenda kupolisi? Inini kupolisi ndakamboti nditi ndikakuenda ndoti ndakaenda hangu papaipai nokuti nyaya iyi yaidudzwa ichinzi munhu ndikuda kumuuraya munhu ndiye wangu. Ndopandikamboti dzokei futi pandikakikiwa neshamu. Ndopandikati kokaneko kupolisi kwacho ingaoni mapurisa ndoyatonamata naye muchechi. Wakakikwa neshamu nechi? Neshamu nemurume iyeye pagedhi pake nokuti ndaida kupinda mugedhi shamwari mukadzi wakarora ndaiwirirana naye ndopandaiti ndinofanira kutorana naye nokuti ini dambudziko riri pandiri ndire murume uyu. Saka inini ndofanira kutoenda chete kune murume uyu andiudze kuti chii chandiri nacho chakunditi nini hauna unhu chichi inini hapana chisiri kufunctiona pamutumbi wangu. Ndakakikwa neshamu pagedhi pake apa. Ndaida kupinda pagedhi pake? Ndaida kupinda pagedhi pake mandaona gedhi rakakiwa. Ndati kozano nderipi kusvika pakubatwa nehope. Ndobva pauya iyeyu asvika ipapo. No, pandirova ndakarova
ndakaisa nengekini mangu muhomwe mangu chiti handina food yekudya kwandiri kunoku kutamburira kuti murume waenda kunoshandirwa here no murume uyu first pakaita 2 pane pokuti ndakarohwa pagate kuzoita apa pokuti ndakazorepwa zvokuenda kumanenginengi ndopandikapedzisira kuenda kumba kwake pandikaenda pagate apa pandikaenda apa ndichinorepwa ndopandaiti ndiende kushandirwa nokuti murume uyu anditi ndine zvandinazvo pane zviripo zvokuti murume uyu pano zviri paurezi pane zviripo zvokuti ndaizorwara kubva paakandidari papo kakurwara kangu baba nanhasi zvezvi iri rutivi rweso handigoni ndakarara kudai so ndotomimira marwadziro acho ndiye murume uyu ane zvaakaisa pamutumbi wangu kokuti inini ndinotozviziva ndegari nokuti akazvidudzika kuti iwe uchazviona uchaburikidza nokuzviona saka kuzviseko nokuzondienzera kundiona kuti ameno maisiro akazviita iye wega ndiye anokwanisa kundipindura akaisa nokumuromo here kana kuti nokwakareka handizive ikoko nokuti ndopaakakwanisa kundishanda zvichipinda munyama dzangu mune AIDS here mune HIV handizive nokuti ndiaitombotestiwa ndichimbodindini inini kuti nditi ndakabatwa handisati ndabatwa nokuti taitobhibiridza paakazonditi wewe ndinokucheka ndopandikati nhai mwari wakabvira ndikunamata kunamata ndakakuririra muchichechi ngozi nyaya iyi ndasingagari mumakeka ndaitogara kukonzesheni uku kwanga kuri kutouya kokufambira nyaya yangu yekuti nini regai ndiende semuprofita aiti ndindi muprofita saka kwanga kuri kuenda kokuti ndasina pekurara kumba kwanga kusina kukurara kumba kwedu taitorara kupondoroza saka kunotokwirwa mabhazi 3 kuti tisvike kumba saka kwacho kwandikwanisa kurara hapana ndakarara pasango ndotochekwa zvindikasangana nemunhu anokwanisa kundiuraya saka dambudziko rako rinopera sei dambudziko rangu rinopedzwa nemurume achinge abvisa zvaakaisa pamutumbi wangu nokuti kundienzera kwaakaita ndopakatanga kutowedzera dambudziko iroro saka ndiani mumwe angatibatsire pakati pedu kuti zvinhu zviperi iye anochipedza here iye murume ndi anotozvirapa pasina kana yani kana ndikatoenda kukiriniki nokuti pane pandaizvirinzva pafirst time zvichibvundura bvunduka ndakaenda kunosikaniwa kukaranda ndakanzi hauna chauinacho ndobva paakazoburikidza iye nokutaura nerurimi rwake ndopa ndikaziva kuti okay hapana chokuita nokuti iye akatarisira rufu pamutumbi wangu kundichataurai mambo ndo matama angu andotaura pamusoro pemurume uyu mamwe achona ndoye akataura tiri kumusangano nokuti pane mazwi yane matsamba yari umu ndofunga ndikambomapa sekretari verengai haaiuya ikoko kwacho achiti nini handiuye kusvikira mambo vazoti tokuita sei aikandidzira mameseji yekuti mucherechedzei mwana uyu mucherechedzei ndorimwe wedi nokuti mambo vakati kana achinganetsa munondifonera ndine nhamba dzachifi izvezvi vekwanowedza kana achinganetsa pane mazwi ese amunenge manetseka munondifonera uyu murume uyu airamba saka ndakaenda nemapepa iyayo pachechi ndobva ndati mukuru wechechi inoyi mapepa ndeaya ndinokumbira kuti mundiverengere zvinodudza kuti mambo kana vachinge varamba zvinodudza kuti iye arambiwawo kurududza kuti kurambiwa kurega kuuye kwaakaita idambudziko rake asi iye vanhu vese vanga vari papo vanyora matsamba aya vachiti munhu uyu hadiwe panyaya dzake dzese dzaari kuita sei dzaari kuita ndopandikaya pamukuru wechechi iyoyo kuti averenge asati apedza kuti averenge haana kukunda kuverenga ndopa akanzizvoni iwe vekachiitora amai vacho nababa vacho ndobva vaenda navo pasaiti ndobva vaudzonzi chengetai mwana uyu ndingati achengetedzwe ndine nyaya naye makarega kumuchengetedza ndikukurobhesai ndorimwe wedi asi nyaya yangu hombe yakauya pakudanana apa ndichimusvika pakustage yekusvika pastage yekuya nemapitikoti avo ndauya nasisa nemurume wangu uyu nemumwe mudzimai watouya naye kwedu ari mudzimai wako mudzimai wainaye wauya nomwana wendiani masango mashedzi amai masango otaunza amai masango amai masango amai masango okonzeloza amai masango vasiya kupika chovhai kuti hama dzako dzigara chovhai yelo
Ndiri muraji. Ndiri mudari. Muri chini chi akumagara muto. Uyu ari apa neyetu ndiya. Mati? Madzimai kuchechi Madzibaba Ndiwo varume venyu. Ndiri mwana wumupostori. Simungaimire pakati penyu pakati pevanhu. Aiwa, mirai kuseri. Ndoda kuti pavanhu vandaona vapinda apa nditaura newe. Uyu amira paunomuziva? Ndoziva. Munonamata mese? Takambotinamati kumashure. Inini ndichizoziva ndienda kunzvimbo yakazoenda. Zvino hamuchanamata mese? Ndakasiya. Kuvanhu vari paseri apa unoziva uko? Vari paseri kwacho? Vakagara kuvesa. Vese ndovaziva. Waunofungira kuti akakufanira pamwoyo wako kutaura naye ndewe kana mwoyo wakanaka pano vanhu vakugara pasa tichitaura nyaya maererano nyaya dzati kutaura idzi indabata imwe nyaya pane murume akandivova mbama tiri kamusoro. No. Hey. Iwe taura neni. Taura neni siyana nomwe. Ndopa akakurwa mbama. Akandivova mbama murume uyu. Akasvika akandita uyu murume uyu pamasowe uyu. Simukatona. Kana vachindiramba ngavandirambire chokwadi. Wazvinzwanzwa mbama. Ukamurovereko mbama. Handina kumurova mbama saizvozvo ndakamurova neshangu yemutova pamasoba atoine mbama. Akanga achitotaura zvinyadzi zvemudhurugwa pasangano pakazara vanhu zvokuratidza kuti munhu asi kunzwisa kuti zvinhu zvinofamba sei munhu asina kuita zvakanaka mujeri. Saka taimubvisa pane vanhu tichienda vachiramba kwepatakamurova shangu yemutova tichimubvisa pavanhu. Zvinobvumidzwa. Chief, vanhu ava ngavataure chokwadi. Kana vachida kundiuraya, Chief, ngavandiuraye. Imbondisiya isisi, indisiyei. Vakauya murume uyu, akauya ndijabu, akanditambidza chibhodhoro ndakukudza here. Akanditambidza chibhodhoro kudai pandatambira. Chibhodhoro kutambira chiri kwandikaita zvikanzi uronda. Vakati uya kubva kumurume kuenda kuvakadzi. Ndobva vandibata vese. Tisati tabuda yadi, ndobva vandizenze murazimbama. Vandizenze murazimbama ndobva ndati ndikurohwa nekuti hapana zvandaiziva kuti vana vane rufu rwari kududza pamutumbi wangu. Watanga kuti shoropoza hauna hunhu, hauna chaunacho, bhurugwa raukapfeka harina chinhu. Ndopa ndikati bhurugwa rangu raita sei? Kwenyini bhurugwa rangu raita sei? Ndopa ndikaribvisa bhurugwa. Ndikati bhurugwa rangu rakaita sei? Vanhu vachindituka, vachindimhanisa, vachinditema nematoro. Saka urombe hwangu huri pari. All right. Ndobvunza iwewe uri kutanga. Unoti munin'a wako ane zvaakaiswa here nevanhu avo unoprofita? Pamusoro inini ndinoti zviripo nokuti munin'a uyu mukurwara kwake kwakatangira kunzvimbo yavaigara vachinamata vese. Saka mukutuka kwaita mhepo yacho yaiwanzotuka ichitaura baba bhigi nandivazive zvavo. Yaituka zvakanyanya achiti ndipadhare, hei une zvaukandiita, hei uda kundiita ngeimbwa chichi. Saka inini ndinoti pane zvakaitwa paari kuti azoramba achita seanotukirira kuna bhigi. Alright. Mwaya muri vangani mese? Simukaivese wauya panyaya. Aiwe uri padare. Wamirai pandokuona pasira.
ngatinyarare titere tutare. Ngatinyarare. Mese muri kupanya iyoyi. Vari kuseru wasimuka. Tubaitoda kuona. Muri chipanya imi muri chipanya. Muna mata mese. Mi. Wewe. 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 Tungamiri. Wewe. Tungamiri. Wewe. Impostor. Wewe. Impostor. Wewe. Tungamiri. Wewe. Wewe. Impostor. Tatese panya izvi zviri kuda. Tazviona zvese zvinoitika. Tinopamwe panonzi naMwari. Idzai mweya yese pakereke yese mweya inobva kuna Mwari. Toya pakuti havasi vese vanoti ishe vanonamata. Kuti zvinake kuti muwirirane mese panoda way forward yokuti mufambe. Muri kuzvinzwisisa? Paroda way forward yokuita sei? Yokuti mufambe, kufamba. Sitokupai vanhu vamunofamba navo. Kana kuno kwamunoziva, kana kuno kwamusingazive, tokupai vanhu vokufamba. Kuti fambai tione kuti uyu chaanoti akaiswa chiri papi. Kuzvinzwisisa? Masanda akupenga kutaura muchataura. Nyaya yandichangokubhadharisa ndeyekuti zvekunzi chikomba kubhadhara hapana kubhadhara. Tichazobhadharisa mberi kwete izvi. Wazvinzwisisa? Panguva ino changobhadhara mutemo wenyu wekuchechi kwokuti munhu akaona abatwa nozvisizvo munorova anoshamwe mutowa ndochitendero chenyu. But kuchitendero chamambo pano pachinoti rambei naizvi nomutongo womudare mani mamambo. Muri kuzvinzwisisa? Handisi kuramba chitendero chenyu, but ndiri kuti kuchitendero chamambo mukaucha yedu manje pano pazvinoita sei pazvinoramba kuchechi kwenyu zviripo kuti munomboisana makate mumboramukisana ndozviri kuchechi kwenyu, but pamambo pano pazvinoti rambei kuita kuti chakubhadharisa imbudzi nhatu ipapo. Asi ndiri kuti nyaya haisi kupera nhasi. Nyaya yekuti ndoda kuti ndiri kuenda handisi kuda ndisipo, ndiri kuenda kuconference asi handaziva kuti date riri ndirino. Pandinoadhijena parliament, kana nditi kuadhijena patinoti vhare muchana parliament tinoadhijena tisati taenda kuconference tozoenda. Saka pandinoadhijena ndinogona kuwanika pamba 3 to 4 days. Saka ndinoda kuti patinoadhijena munobata uyo mukomana anochipagaro chakanyanya chifinyamaro pacho. Mumubata mese mumubata kuti vari kuwanika rini. Ndokuti musi wakati yai mutsvaka motikari kana motikari ikuwaya mese mufamba makare kuti mhepo idudze kuti chii chakaitwa. Chatinongoda ndechekuti kupora kwomwana chete. Zvese hazvina basa. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura. Tiri vatongi tinorarama nokusuka. Kana tichitonga tinozvatotarisa. Kuzvinzira zvazvo tinozvatoita sei? Zvatotarisa kuti kunyepa here? Kuti chokwadi bati chokunyepa asati akuudza. Chokwadi asati akuita sei? Asi chokwadi chineni manje. Ndiri wani pana mandindiro chokwadi kwete imi. Ndatochiona. Asi ndaona kuti chinoda kuti akachabatsirwa kuti chokwadi chiite sei? Chibuda asi chokwadi ndanacho. Taura yavada kutaura nei? Like yatange yarota kutaura. Ari free kutaura. Pamusoro ini chief mazvitanga mukambotaura futi tichiuya palast time. Inini nyaya yangu haidi muprofita. Nyaya yangu inoda murume uyu achitaura tichitaudzana kana kuti vanhu vanenge varipo vakanzwa nyaya tichitaura nyaya inodudza kuti murume uyu ari kundiuraya. Handiti tinodudza kuti zviri nani titore vanhu because tiri kumusangano musangano wechimwe chete akati ndoda kukurhodesai kana musina kuchengeta inini. Tiri kumusangano futi wechimwe chete kwaMandevu akagara pajira kudai so akanditi rutendo bye bye.
ndina madzimai ayo vamwe vanga ndinawo takaenda pangari ndikati asi pani chandisina yanzi iwewe ndikuda kukuuraya iwewe ndikuda kukuuraya zvinotsvagiwa muprofita here izvi zvinotsvagiwa muprofita here iye akataura ana bamini varipo no maita namega izvozvo wazvinzwa isi takutsvaga kuti upore unopora sei hatigone kupora tichinanga kuti iwe makanangana muri tu chichaita kuti muye kudare chii murume yari kundishanda kunyanya ndati chaita kuti muye kudare chii kurwadziwa ndo zvatoda kugadzira saka iwe wakutonga here kudarika isusu kana wakutonga kudarika isusu woitaka zvaunoti sitanzwa dambudziko rako panguva yekuti no uyai tiite takasununguka ndokupai mapurisa angu mudare muno munoita mofamba modzoka tokupai ndadzoka ndiripo ndichinzwa ndega muri kumba kwangu kumba kwamambo ndaramba ine inga ndiri kuzvipawa nenguva ndiwanike nebasa renyika ratakapiwa nevakuru venyika muda kuti tiite sei tauraiwo pamusoro changamira ini munhu yanga kunamata naye akauya nehama dzake achirwara munhu changamira noiona soda kuti utaure chichauda kutaura ndaida kumbotaura izvozvo vakandipinza panowedza tikaenda kwamejastise munyaya imwe chete teerera ende zvabvapo changamire pamusoro ndabva muno musuye ndiri kuona hadzi inonzi Quick Television yakundiburisa kuti ndakarara nemwana wesangano musango ndobva ndatiza teerera changamire vanhu ava vakuda kuti ini ndiri muprofita anozivikanwa kwete zvimboteerera handisi kuona ndadi kutenda teerera unge kutenda kana kwakusvika kwakuratidza kuti kwakutendeka kunooneka nomabasa unopinda ipo kunooneka nochi haungatiudze zvokuita iwe kutenda kunotionesa nomabasa kana iwe uchivimba kuti mwari ariko ariko Alright, ndinobvunza zviri nyore. Pamba pachitaurwa pesa uya ati Samoni rati uri chikombo, wazvinzwa? Wazvinzwa zvitaura Samoni? Ndatonga here nyaya yechikombo? Hamuna kuitaura. Iwe. I'm the presiding officer. I'm very clear. Pane pandaenda kutaura vanhu ava vaitofana kunditenda munhu yaibvisa hembe changamire toona ari palevho raariri ndakatongozama asi ndakavati kana muchida kuti dambudziko ripere uyai nehangaiwa nehokwe ndokupai hokwe yekurovera endai munowirirana kumba kwanu tidzosere kuri kubva dambudziko iri handitika vaenda ndobva vagara uyu munhu pandakamubatsira havisi gore rinobatiwa nemakore ndobva vanoronga matare vaakumba kwavo ndakushedzwa ndomashoko amusoroi aiwa nyaya dzacho dzinotitiza manje munobva ndasaka ndirizenga ndisina kana nyaya nepamusaka kuti murume wekaka haana bva akambondirapa paakaona ndatengesa motikari yangu ndopakadudza munamato pamba pangu kuti panoda munamato aitoda mari iyoyo ndopandikasimuka ndikaenda kukonzesheni mari yavo inenge ichibva maoko yangu uchitanzi nini ndipei mari inoita $60 ndikati handina ndipei $100 nini ndiyo mari yange ndiri nayo ndatanzi kuda zvemunamato ndikambobvisa hembe kupi tadi kubvisa nhasi takubvisa nhasi hembe kuti ndizobvisisiwa nomurume taka muzvini zvitozvo muchiita majerasi ndikumaona kumaona teerera naye musikasi toda kuti upore wazvinzwa handisi kuhwara kwangu chifu ndekuti inini ndife hakusi kuhwara kwokuti inini ndirarame handiti kuhwara kwokuti inini ndife nemhuri yangu ndine mwana wana nechiwa Monalisa ndiye mwana chete manzwa vamwe vana vese varipo 3 ndiri kuvashanda kusvika wafa vachidudza vega nemuromo nasi zvotsvagirwa muprofita nawe handiti teerera unge handiti uyu makonana naye chitere taura iwe kutondishamisa kutokwanisa kutoya kunokwira dare zvinoreva kuti kurambika kwangu pavari kutoita ini ndanga ndichigara navo musemuvhireji tobva paruwindi ndopavanga vachigara ini ndiri pamusoro ivo pazasi ndikakupai nhamba izvozvi kuti mufone kurasi muchibvunza kuti ari sei munhu anokudza tapora here pane zvino vakatobva kwari murwere aitopera
sisi chokundisa njera ndinakudzosera nyaya kune murume uyu akamira murume ava chechi yavo ndeyechimombo murume uyu tichitobva kunetwork ndakamuona akandirwandira pane chimombo chavainacho chavaya kuzisa inini pana mahuresa Alright, naiwa amuchataura ndakupa nguva yekutaura tiri kuti isusu final decision ndapautana zvese zvamakutaura zvise zvikwakutaura kuna basa ngoti kana ndawana mukana munofonera munhu wanda kuti mufonere mopuwa nguva chete yekuti tosangana mune vanoziva tokupa nguva yekufamba chete tasiwo toda kuti mwana apore tasiwo mweya inouya zvakasiyana siyana chete tasiwo chete tichakupai hatichataurira kuti munomudare makutaurira kumba kwamambo mese mune yakumba kwamambo ende makazvidembisa chibvunza kuti mwari anodei pakati penyu anotibatsira sei satana ari kupanyika muda kuedzwa kwakakunda kunokunda kudai tinosangana mwari anopora iwe chengeta muina wakafa akachinja yamaya mwana wababa wako tinongogadzira kusvika zvanaka. Thank you. Welcome. Pane ngudzi dzataurwa dzemukomana ndakaziva kuti dzingaite mari ngudzi $30 mudari ende vanhu vacho vatakutaurira tati kuchechi kwenyu correct zvazvinhu zvazvontaura asi kuno kundakudza zvikonzero zvatozviitira haisi kana kuti kuna matanamatai manamatireni hatichinje nyika inonamatigwa nevene mari ndosaka muchinamata makasunga vanorwara vanouya kuchechi vachiporeswa zvinonetsa zvinoyatigadzira vanouya anopora zvandowara ivo vakupiwa chansi chekutaura ndovakaita sei nawe mina ndikutaurira ndakuteerera taura neni ndakuti inini nyaya ndagamuchira ini ndakuti nyaya ungachifamba nokusvika wapora munhu wari kuti akakuisa zvakaipa handisi kuti akanaka kana kuti akaipa tichagadzira kusvika zvanaka ndaramba papi nai mwanana naiwe chindiombererawo pamaoko kana ndakugonera kuombera kuna mambo unofanira kuombera kuna mambo bhegi mako mune ndipo mari yekutenga madrinki alright chawana mwanangu famba unokodzera kuenda kana kwa urambisa. Thank you.
Saka nasa uchado muda mukadzi. Mukadzi chakanaka kudai. Akati mukadzi akashakamirwa machini uyo. Mukadzi ngagare pamusha. Ngagare pamusha uyo ngagare mukadzi kumukwa ngagare. Kana azofinikana azobira mukadzi wake azobira mukadzi apa pano ngagare pamusha. Saka tamugore papa. Watichitaurisa mukamutitidzoka mese mbatatu nokuti panenge yakusungwa paripo vamsiri mudzimai mudiki haana kufunda kuya arambirwa nevabereki vake achanda iyai musha mako no problem zvirai achanda kucha ndomutemo kumba kwako alright iwe wainzi ndi wakamusunga akakusunga here uchimudza akusungura hanzi ndisungura wakanisunga musunungurei pasina chandikuzana imamo ari kurara newe paiuya maoko zvinoita akapedzisira rinhu kana musi wacho akataura kuti ndakasunga kana kunzi kuti kunosungwa wacho kunosungwa kurudzii kana paiti kanhu kacho kanyora ndanobwakana pandakaona kana kumba kwanga hanazotsika kundozviziva sekuti akasunga kopangu kwangu kutonyepera zvavo achida kutewa rege kuya kumba kwangu ndozviziva se akandisunga mudzimai uyu akauya ngeitotyasika muchinyarara iwe vakauya nemusunga wokumba vaida kuti nditore ivapo ndokubva vanditi bangurundura bonde nemi ndikati bonde handisi kuda kutanga handidi muzukuru yanotodi murume wake naiwe unza kutora hama yako ndobva ndaramba nauichangamire makukurwa ena handisi kuona mabudira ari raiti here mabuya vachangamire idai kunetsa iyi haigariki changamire right nyaya iripo ndekuti iwe shuwa haigarika bari inonogara pamwe pako ndatopedza hapasina zvinhu zvinokwanisa unewana mangani gara ipapo kana akukuda paanofunga bonda achawo chikafu chomwana hasina kuti maintirana kumaintenance chatenga chikafuchiresimero ndichibva kuno kusandiyapere ndakavapa futi charubatismon hanzi ukapuwa no zvaunoita iwo kana uda kupa marubhanasi asina kuti maintirana kumaintenance unotsvaga panext do pauri pahutnisi kana vakasununguka kuenda zvavachangamirika ngavasunungukira pamusoro changamire uya kutaura munin'ina wangu nawe maonera ndikuitawo ndo maonera mukuita ndo mafungira kufungira kuti vanhu tuhara havasi kukwanisa kunyatsotaura zvinonyatsoitika chaizvizvo saka ndofungidzira kuti nyaya iyi ndakambomutano wakwira hakudari munin'ina sekuti anogara ukaziro munin'ina dai wanga watanga wauya wakandizivisa nyaya inozovisa musha tambogara pasine zvayo taipupura toona kuti nyaya ifane point chaichayo yatinga titseketudze point tinyatsowana kuti musha uparare kana kuti usungike zvakanaka kanti anokoma nyaya makanonoka yatove pamambo ndichivacho ndakapera kuti ndikuda kumunin'ina nyaya ikamira siyatadaita munin'ina muonera nyaya iyi chinobatika kuti chinyatsobata kuti mukadzi uyu titi akusunga kubva musha paparuda kuti tigare pasi torangana toonesana tomuonesa pari romwe iwe toona romwe mukadzi uyu kuti ndepapi sekuti izvozvo chokubata chacho kuti titata zvaramwana wenu hatisati taanacho teerera zvawataura zvakanaka nezvaunotaura nezvakubata hazvichashanda patikaona nyaya dzekokutanga kusvika nhasi uyu mukadzi ari innocent 100% uye ari romwe zvinzwa zvaanakirwa kubondera ari kunakirwa naro iri bondero papa achatese achata saka isu tatine mutemo tiri kuti nokuchembera kwaita nopava vangaenda kugara mangopani pake novana vako dismiss next guest tanga mire ndikukumbira vanofana mombe dzangu dzandikashanda mona sina chinhu achichera mvura mukadzi wake ini zvangu zvandikashanda imini zvinoimboti uyu ari kutaura mukoma wake panguva ino kana vanogadzira mashoko emushanga vagadzire nyaya iyoyo asi kana vatadza unokodzere kudzoka aiwa anogara mombe dzake pamba pake endogara nevana vako next endogara nevana vako
yaichakamire yani nguva yekudhara munhu achisamunwa zvinhu saka zvinhu akwanisa kuti auye panhu yakagara saka ndepezve kuti mudzimai uyo ari kuti yakuda unokuda kunosenda nezvangu ikati hauchada uyezve mwana hausi kuchengeta mwana tanga musikana taura ti I'm sorry, mama. Mufunga baba umwana uyu wandiwa ndinayo ndakapedzera kusangana nawo kurara nawo mumbe mwana wangu ine 2 months kavaenda ndienda ndakasara ndichigara kumba kuti ndine loji ndanchiloja kudaro pandavafonera ndikati ndikudawo mari yechirevhendi zvikanzi handina mari yerenti zvatawo right ndabva ndaenda kumba handambogara kumba vandanzi nameiwo chii chikunyanyaunetsa ndikati inini baba mumwana mumbi vakangobuda handisumbozati vari kupi varongoti ndiri kubasa asi inini handina mari yerendi mari yesapoti zvikanzi right ndofunga akafonerwa nasisi vangu zvikanzi naiwo ukumbofungei nemhuri yako iyi pakutanga akambotaura kuti mhuri idzodzo handidzizive zvikanzi right toenda here kudaro zvikanzi aiyo imbomirai zvekuenda kupi imbomirai zvekuenda kudaro ndiri kuuya ndikuda kuchengeta mhuri dzangu pakutanga kundipa mari yerendi achitumira mari yerendi iyeyi ndasununguka mwana kumba kwacho kuti achiuya haasi kuuya anongouya zvekumhanya zvekuti kuma3 angona ngouya kuma3 ukataura kuti ndikutomhanya harari haisi hope dzake pasi mumba kungorara kungoti ndauya kuona mwana obva abuda kuite sei otodzokera naimi kwa musi kurara here aiwa handisi kurara kwenaimi kana musandida ingondibudira pachena kuti ndizive kwandinotangira ndichienda kumberi havasi kuda kundibudira pachena banashi izvezikasemonetani mwana vabereki vangu vari kudawo pfuma muchavapawo rini zvikanzi patikakonzana niweiwewe vabereki vako vanga varipo iyo ame yako nababa vako vanga varipo ndikati kuizvo zvambutaura zvokuti ame yako nababa vako vanga varipo zvinobasa reini kuti pfuma zvikanzi pfuma ipopewo aipopewo izvo kuti ndaibhadhara rendi musi wa6 handisati ndabhadhara rendi handina kana chokubata mumba nemwana ndonyaya yangu murume biyangu pamusoro ndapindawo mudare renyu chekutanga nokumbirisawo ini handisi munhu ane mbiri zvakandivheneka izvi zvoita kuti ndigonosasununguka zvakandivheneka izvi ndisati ndapinda munyaya yamhangarwa ndo zvinoita kuti ndisasununguka mubvunzo wangu kuti ndeve bandiko ripi ndoziva ndoenderera mberi ndinosenza kumazoi ndizvizvara zvekumasvino ndinochera poindi yakakanaka kairi kuzofira nepekuti auna kuita respect pokutanga dai wakaita respect pokutanga wakashedza mudare dai wangowo nerespect paukasungwa mudare waifana wakauya mwana hatina dambudziko newe zvinzwa but hauna kuita respect dai wakaita respect pokutanga kuziva kuti ndashedzwa namambo kana washedzwa kwamambo haunonzi yauroweki washedzwa kwamambo kutauri zviita se zviri kunetsa zvenyu muri tuimba yenyu zvisinei nesu tokugarisai tokuyananisai but ukauya here pakwashedzwa handina kuuya nechikonzero ichi ndozvakonzera kana tinhasi kuti ndikuti tv dzinogona kuti dzima because hauna kuuya dai ungo ukauya dai ndisina kana dambudziko newe sore mambo wangu ndokunga pamandibvunza ndichikupindura ndati handisi kuuya nechikonzero chii chikonzero chakaita sakuya bepa rakatanga kuuya rari nedheti katarisa bepa iro nedheti raro rekudhara iro bepa rekutanga rakazotorwa navadzimai vachiti uyai nebepa riri tisaenda kukoto ndochikonzero chakaita kuti tisauya wazvinzwa iwe pamusoro bepe rakauya karisiya mumba handina kumbomuti izvo ndizvo wanzi usaregedze kuya kukoti akauya karisiya mumba akadzokera kubasa musi wakauya kunotumidza mwana zita ndomusi wakauya nebepa achirisiya mumba achidzokera wazvinzwa pamusoro ichangabuta ndofunga kuti ndizoenda nepepa bepa rakauya mumaoko angu kuti ndizosiya pepa
handina simba rekungosiya benda. Vakamangara munyaya ndivavo. Nyanga ine zita ravatezva vangu kukati zvakare. Wakati chiuya musiye bemba riri. Kati nechikonzero. Someone that would be Someone that can stand. Let us come away. The speed, I'm on. Just initiate. I'm sorry, and I won't work out together. and someone looked tangarai taura chiti repfuma rakamboya rechipiri ndobharazva yaita kuti vanobudire pachena pamusoro pechipomshawe chowani urikumuda here mukadzi chicho pamusoro ichi ndoda kuti ndipitseketudze kwokutanga sati aenda kumberi chokwadi bati chokwadi asi tinofanira kuti jekerani chakaita mundisauya nomwana wabvunzwa naishe ndokuti chakaita mundisauya madzimai vakati kuti tichienda koti hazvichaite nekuti muri kuuya kumba tawirirana handiti ndochikonzera iti mwanangu chomupindura zvamuri kunetsa pamusoro handizivi kuti izvo zvava zvakuda kuno kumatare here kuti andibvunze kuti ndichiri kumuda here nokuti ane koze pamusoro ane koze rekundidedza naimi baba vanhingi muchiri kundida here chete ndomupindura nekuti kusachengeta kwataurwa chekupfeka kubva iri nomu chekudya chekupfeka kumwana ari kutaurwa kumwana handisi kuchengeta ndini ndinobisa mari kuzvarwa kwake ndini asi mumashure memibvunzo iyoyo achizokwira matare ndakadzingwa pamwe ndichienzaniswa nevamwe varume vakadana navo saka ndizi kuti zvinoda dare here izvozvo kuti nditi ndichiri kudana naye akandidzinga pamwe wataura zvakanaka teerera kunzekana kana waya kunoka kuite maimotion unofanira kuteerera wazvinzoka unonzwa kuti mutemo unoti kana munhu akwira dare unokodzere kupindura wakasununguka usingatyi wazvinzwisisa ndochokutanga. Chechi2 kana vanhu vakapopotana vakatadzirana havachakwanisa kuedzanisa right anoziva kuti kwanga kuno zvikomba ndiwo kuzvitaura nhasi wazvinzwa isitaizviziva here pamusoro eshe mamusingazviziva asi ndiri kupindura panhaurwa yaiswa mudare ichibva kunayo chiteerera zvada kutaurira zvinoreva mutemo kana munhu harambidzo kuuya kudare pawaya nguvai waona nyaya dzichitongwa dzese pakutongwa kwadzo ndandisati ndasvika handitori munzira kuno dzakawanda dzakasiyana dzitongwa dzakasiyana dzakabva nakuaa iwe mubvunzo mutemo kudare wazvinzwa kana unge usingazive but unofanira kuzvifunda nokuti tiri muno munyika imwe chete yezimbabwe asi uchiri kundida here uri mupindura pamusoro eshe ndichipindura mubvunzo ndinogona kunge ndichipindura ndichiita kunge ndiri doko pakupindura asi kubva pakudzingwa kwandakaitwa zvingori ipapo ndazoda riini indakadzingwa wazvinzwa hanzi handisi kuda nokuti wakandidzinga pamusoro imama munhu yandina kumudzinga manzwa zvakaitika vakatengesa odrop yangu mushure mekunge vanga varwara handisi varwara kudaro zvikanzi tese muno mumba muna chi hamuna mari ndikati zvino manzitoita sei vatatengesa odrop yangu ndakaitenga 170 odrop iyoyo nemari yangu inini yemukanda vandatora odrop iyo vandatengesa zvikanzi kana ndaona mari kubaso ndoyandokuitei sei ndokudzorerei mari yenyu muenda unotenga chi odrop yenyu ndikati woora nditi ndofunga tikagara hufu mumba mamusina kana chokubata ndingadai toti amai nditumirewo chi nditumire hufu amai vati nditumire bhopindura vandotumira pabhazi enda unotora bhazi rakati ndogara darwe enda unotora bhazi rakati ndorandaita sei ndorandatumira ndikafona ndikatimbabana tosvika rini tichiita magariro atiri kuita aya imimi mukutarata musi kuwana mari imimi muchiwana chi muchiwana mari kaisamo nezvezvi odrop yangu makaita sei makatengesa chindipeiwo oraiti mari yekutenga chi odrop yangu zvikanzi handina mari yekutenga chi odrop ndifungaonga nefoni yawo yanga vanayo zvikanzi foni bhadhara kutengesa ubhadhira chi rendi ndikati konekana ndatengesa ndabhadhira rendi koye odrop zvikanzi unoona yekutanga nyaya yeodrop ndiya vakatamira mumba ndakati ndiri kudawo mari yangu yekutenga odrop pamusoro ichi inini ndofunga ndauya mudare
simunhu amangarirwa nditi pamwe ndaida kauya ndachimanga taura hati kuteerera kwese tinosvika